kuwana sekuru amutadza kwaziva sei kuti nyaya dzacho dziri kuenda dzichingoda. Handiona muzukuru tasawana sekuru zvaona zvana vane motikari. Vane mota zvavo but havazivi vese vane mota. Hapana mwazitorina mota. Vatu vane mota vese unovakangano here. Handi vakangano. Nevasina kuti vanhu vakangano. Muzukuru. Alright muzukuru dai mwana wanitungamira ndoone GD6 ndonoona nikangano here. Pamatadza kuziva sekuru ndivakura muguta. Ndava kumusha ndimi mune first aid information. Ndizvo muzukuru. But muzukuru problem unoidza muzukuru kuti kazhinji kacho kana usina mari panyika ausimu. Usimu kumari inotadzisa kuziva here kuti utadza kuziva hama dziri. Muzukuru vandoona zvafanira kutovhunduka kuti sekuru wabva nokuti. So ndichinzi wese wamwe ndiwanogara wachiuya kuti unotoziva kuti sekuru nhingi so vanogara vachiuya vaisofa kuti nditowane mari yekutoti ndikwire bhazi netotoita mari icho muzukuru asi ndinoda kutozouya kumusha muzukuru rokuurayira mbudzi iwewe rokuurayira mbudzi muzukuru zvokuti chandichaenda kuti unyatsobhilivha muzukuru da kuti uye nemuzukuru wangu kumusha da kukurayira mbudzi unzoire muzukuru wangu ndikuona kuti akukonfusika muzukuru da kuti pamunoya paoridi apo dependence apo da kuti muemese kumusha nemurume wavo da kumurayira mbudzi zvokuti anyatsoziva kuti sekuru kana wauya sekuru handikangani because ndokanganika because vazhinji vaanoona vanechi mucheketa mbudzi here sekuru. Mbudzi dziriko huku matenda unodya kuno muzukuru. Manje pamusha paipeka manje hapana kana chipfuyo kana wani chinocheketa kunze kwematanga ana sekuru varipo. Aiwa musoro ndanadzo mbudzi dzirimo. Unoya muzukuru da kukurayira mbudzi muzukuru. Mishi ndatadza kunyatsonzwisisa hangu. Wadatsanzwisisa kuti chii chose? Dzihama kuti nhamo dzakaita kumusha. Iwe chose chii newewe? Tinoda kubata maoko. Ndakanobata maoko kumusha, unobata maoko kuna sekuru wetu. Totadza kubata kana sekuru. Chimanta kakokuzazoni. Matambudziko ndopa unozochemedza muzukuru wangu ngaimbomire nyaya. Wazomuchemedza kuti paya. Zvekupinda muteti kwanina ndaita ndanga maswere mudumbu. Ndikuda kuwa kuwandimvundusa. Chinyarira muzungu chinyarira chisiyana naye. Ndamuziva paolideichinyaya naye kumusha muemese dakumurayira mbudzi. Nekuti iwe joseka handizivi kuti chii jose ende nhasi ndamuka zvakanaka ufunge uchizvifarira iwe hamene kuti chii nhasi iwe chii changonyanyotseidika nhasi iwe sei nhasi uda kunditsoma iwe nyaya dzekumusha ndatsoma papi kweni sori kana zvakaipa zvauri kuita jose wati sekuru wafila out of place manje sekuru kuti vane problem yeshort memory tinenge taita tangurasa hunhu tikatadza kubata kana padaisorigaendenda mumba kwangu panapa magarika sekuru munoenda kupi sekuru regaendende bhozi anengagare papo kuti ndoita zvekutongeswa pamwe anomwe ona sekuru anoda ina handidi sekuru anogona kuenda zvavo tigarambe takasungirira munhu here kuda kuzoti muzukuru zvakaramba zvakadai munhu unoona ndookanambama kana ndoonorwa kanambama pakadai bhozi anenge akuziva kuti sekuru wapi komtoroziva kunorerwa munhu here sekuru unofanira kutsamwisa sekuru wangu jotsamwisa sekuru here kutsamwisa sekuru pano hama dzikwadzi ndishanyire pano here hama dzako dzisiri kuziva hama dzimwe handishanyirwe pano handishanyirwe pano hama dzako here ndingagare pakugara saka kuenda kwasekuru kunochemedza here nai zvinochemedza chii izvozvo uri kuchemei panyaya kuenda kwasekuru bhegi rangu riri sekuru garai pasi jose sekuru vakasumuka vakaenda kava jose pana hatiwirirani uri kuona dumbu rangu iri tarisa dumbu rangu iri imwana wako ari mudumbu jose ndikaita miscarriage jose you know how hard zvanga zviri wanapanyaya imwana kugara uchibvunza akazvizvogorguma sekuru vati vava kufamba ngavafambiri nguva ichakadzinochemedza here zvasimbadharisi naimishi kuenda kwasekuru kunochemedza chii mai vako varikutadza kuziva information yavo zvepamuchato chaizvo zvaizvo kubva kwokutanga
zvese zvokupedzana kudai hamino masuti ebhuru ari kunzi angakapfeka masuti ebhuru hamino kuti muchato Jose vhara muromo wako Jose vhara muromo wako Jose utarisa muromo ukaripiswa iwe saka uri kuchemei utarisa muromo ukaripiswa tiripisirwa manyepo iwayo ucharipiswa manyepo ekuti chi manyepo ekuti chi sese kuvaende sekufamba zvakanaka sekuru mirai sekura muende pano papa iwe Jose kumangu makurwadza Jose mune mwana wako kune mwana wangu Jose ona hako iwaisona dumbu rangu kukura here mwese iyi ona dumbu rangu kukura ngwese saka ine mwedzi mungani ona dumbu rangu ine 3 months baba wangu shumba iwe akomanaka nenyaya yekuti sekuru ndati aende nokaona takatora nyati 3 months dumbu sekuru sekuru fambai zvakanaka fambai zvakanaka Jose tora bhegi rasekuru pesekuru aende zvaita sei Jose tora bhegi rasekuru sekuru aende zvaita sei ukudzinga sekuru wangu ukudzinga sekuru wangu waoneka uda kumanikidza sekuru engere pasi aiwa sekuru engere pasi sekuru engere saka chimuchemedza sekuru engere aiwa sekuru mishi sekuru vakoshei kupfuura inini aiwa kukosha kudii kukosha kudii sekuru vasikuziva information yehama dzavo hama dzese havasombodziziva sekuru ava hapana mbera nditore foni ndafona manini Melissa vauye kuzoprova kuti nini sekuru vanokuziva ini naiwe Jose iwe Jose Jose ungoita kuita sei kwewe ndafona manini Melissa kuti vauye unonditaure newe Jose uyako munditaure newe ucharipiswa kuripiswa chii kuripiswa nyaya kuti ndiwe kuti nditaure newewe kuti Jose ucharipiswa Jose amishi izvi zvinhu yangu yakukure wazotanga kuti kunasi ndinayo kandi niwenda chada letime yekuti ndikuudza kuti ndine nhungu hausina dumbu rangu zvarini ndatoda kudedza mainini Melissa vauye ndozvanditodzika wakupumha sekuru chi wakupumha sekuru kuti chi mishiniitwa sei sekuru varikutadza kuziva sekuru anofanira ngari mukoma wavo handitika vakawira mugodhi vaiva handiti varikutadza kusati pamuchato angari master of ceremony anga akapfeka zvinhu zverudzi Jose uchivabvunzire izvozvo munhu mukuru uchivabvunzire chiizvozvo unovaprova kuti chii saka ndotadza kuti ndibvunze information yepomusa handina kubata maoko kuti ndiite unhu handiti kana varisei mune muna wangu inini achatora chii kuna sekuru ava sekuru ava vachafunga kuti chii pamusoro penyu inoda kuprova vati sekuru nhasi uno sekuru achaenda kumusha vakwira bhazi vachasvika kumushaayomira wakutanganisa Jose ndoba ndazomanda vashatirwa iwe sekuru ava vachasvika kumusha vachasvika vataudza vanhu kumusha kuti chii ndorikotaura chimbonyarara nemutaurawo seiwo uri kuvhikira kuti sekuru ava vasaonekwe naMelissa handisi kuvhikira inini mafamily mune maproblems ukuzvizwa mune maproblems mufamily iweaiwa kuti inini kana sekuru vasina kurequesta kuti vada kuona munin'ina wangu iwe hausingavadedzeka inini ndauda kuti manje vachivaona kuti tiprove kuti sekuru ava ndisekuru iwe wakamira sani Jose wakamira sani Jose mimba isese kurelewe unaona kuti ndichitswa mimba nasekuru wangu ndichitswa mimba nasekuru wangu here makataka kuona nani kudi
Saka tamatora nyaya imba nhasi kuti yane 3 months yasvika 3 months rimwe unotaura mazaisa iwe handina the right time. Saka ni jai the right time Joe. Right time let me explain the news kuti zvikufamba sei ungatidonza kuti Jose ndokusungisa takatoda sekuru wacho ivavo simuka izvezvo